Uyogara usamsiye bawunoti uyabona uze kunomsimo gara gara ndiye anasatanda ndiri ndiye anasatanda mama tatakati tuda mhuri yesandi gara baba pane mukoma wamakati achadini hapa nomwe wacho aiwa zvamunokwanisa kuita it's okay ka anokwanisa kumira ariko anenge amiri paunobva atitiza unobva atitiza vatoenda ndinotaura kapana aiwa ipe anomubata chimugara basi unomata ndini gara basi gara bacheya imbozosira mama ini babo gara pasi mda gara pasi mda gara hey gara I said it now, it's okay. Alright, imambia. Alright, one way you dango in the someone, it's okay. Muskana uya. Muskana uya. It's okay then. Alright. You much you can. Ko baba ujali. Wanda nezeki. Wauya. Nini? Mugaraba. Gawe gariba chia. Gariba, bawe mugaraba chia. Much are push 3. Much are push 3. Ana magat muri 3 kumai mana ina wani banko na baba wasara kwa sara Na baba wasara. Gariba chia pingo mana gariba. Garapa. Gawe ya gara. na baba no garapa si wana wana wali pamatia Abisai ne kunjende. Right. Wana Satan yenyu atida mupedza nguwa. Chatida kupedza nguwa nenyaya yenyu. Nenyaya yenyu iri pachena. Ekuti mumusha menyu makasvipa. Ende makasvipa mumusha menyu muda kugadziswa. But muda kugadziswa muda kuti mhuri yese inge iripo ichinzwisisa zviri kuitika. It should not be an issue yekuti ndezvanhingi kana kuti nekuti uyu ndiyo mhuri ndiye dambudziko saka ndiyo ngaipedza maproblems ake. Because what will simply happen chiri zviri very simple. Zvinogadziriswa kumhuri zviri kuya kwako. As long as uri yesatande zviri notouya chete. Saka kana makagara kudai musambofi makazvinyepera kuti you are safe. You are not safe. You are not safe. Saka chatiri kukurudzira inini is do this for your children. Hamusi kuzviitira imimi, itirai chii? Wana wenyu. It's a known fact kuti wana wavo chiri kuvarwarisa chinhu chechi chemusha. Ende chinhu chemusha ichi muri kuchiziva.
Masatande mune ngozi yakaurayiwa, makauraya munhu masatande. Mauraya munhu haisi history nyowani yatiri kutaura iyi history yamunoziva. Mauraya munhu makapa tete, makaendesa tete imimi kuti anoripe chii? Ngozi. Mapedza ari kupi tete? Tete wenyu ava ndio wakapiwa sengozi ava. Ndio akapiwa ngozi kuzipa ngozi. Wakandipa ngozi. Nakutozwa izvo. Ayo takutomutaura izvo. Ndio mama akapa kuti anoripe chii? Ngozi. Asi mapedza kudaro ndobva manoroodza futi chii? Tete uya. Meaning kuti hapana zvamakaita mune ngozi da kuripa. Saka chiripo izvozvi ndechekuti mazuva ano ngozi haicharipi nechii? Nemunhu. Pakuda kunegoshetwa nengozi yacho kuti iri kudei? Chisiri munhu. Kana dziri mombe nemari then mobhadhara zvinhu izvozvo. Ndokuti zviri kuitika kune wanava munhu wese mudhara handizvo. Right. Let's not pretend kuti chinhu chatichizivi. But because there's a process yamakatanga imini yamusina kuzodii. Kana kuti makati pakati peprocess muhamaita reverse jai. So whatever resources that you used hapana zvakadii zvakabatsira. So you need to start afresh. Come together as a family, motogara pasi, mobva mawirirana kuti takuita sei, tikudaidza ani achatibatsira handizvo. Wobva hakuleadai kuti right tabva pastage 1 takuenda pastage 2 takuenda pastage 3 takudai kusvika process yaita sei yapera. Mushonga wengozi i1 kuripa chete, hakuna ungaitsipika ukaita sei ukadii asi iri chii? Inoripwa ka1 yobva yaenda zvapera. Machengetedza mhuri yese. Ticheza ndii? Ndo nyaya yenyu apa. Saka ndosaka tati isusu aiwa wana baba wati 3 ndo waripo. With your help imimi mwana wacho chigadzirisa ichi nyaya iyi. Nyaya haisiri yana baba awa. Itori nyaya yekuchi yekumashure asi wana baba wenyu hawanoiziva nyaya yacho. Nyaya yacho munoiziva ndi wechidikia masalala muizwere vamwe vacho hamuizivi. wapedza ndikuona mabulenga mwana. Nyaya iripo ndekuti munhu anga ari mushamani mapatanga ndobva arwara ndobva avakirwa kamba kunze kwechii kwemusha ndobva afa ari ikoko hapana yemuringamba obva aidyiwa ngombe. Vanhu vakazona kudyiwa ngei? Saka munhu iyeye ndiye ane nyaya dzese ada kuripa. Maripa nyaya mberi. Saka this issue iri ngoda chii? Iri ngoda muripo. Munhu wese angari chii? Aplay part yake. So that is for the family, not for a few individuals. No. But wamwenyu ana baba munoti baba wangu wakafa. As long as baba wako ari muningina kana mukoma uyu kana uyu ndio wana baba wakakumirira imese ndio wari ku lead the process. Kwete kuti ndio wakapara. Not kuti ndio wakapara. No. Although I know kuti zvizobude zvese pane something chazokatalyze. There is a catalyst. And chazoita catalyst apa ikamba yabuda mburuba mumwe baba yakanyorwa mazita yemubobobo ndiyo yazoti zvese zviite sei zvibude. Asi kuva kwekamba ka ne story zvitori zvinhu 2 zvakadii. Wekamba uyo yekamba muchadhirawo naye yemubobobo ngega
ine individual ari kuzikana nezvake zvakaita ichagadzirwawo yakadii yakazvimira because ine individual but this one yengozi it involves the whole family. Titesandiri ndo pane nyaya saka chamuri kuda imi mwana baba you choose what you want because at the moment muri kuda chiremba nokudii anokubatsirai nekugaidhai kuti right taakuda kudai taada kudai because chinhu ichi ichi chinoburitswa pamunhu motaura nacho imimi muchitochibvunza muchiita sei zvese chokutaurirai zvachiri kudii zvachiri kuda mongoita izvozvo mapedza izvozvo goodbye. Yeah, it's a process. It's not something that is nasty. So for this one, nasty, but chapter nasty. No. Mungu says nasty chite zvakati. Mangwana chite zvakati. Mangwana chite zvakati. Chibika idoro, raita. Chitora idoro chite zvakati. Munenge muchita sei? Kusvika zvinhu zvaita sei? Zvanaka. Because makazvitarisa omega munotoona kuti hazvinakidzi kuti one family inoita wana 1 2 3 including na baba na mai imi kana makazvitarisa nekufunda kwenyu kwamakaita makuti it's a genetic issue yekuti benzi rinobara chi benzi but no, that's not the issue. It's not a genetic issue. Issue yekuti mune ngozi iri pai iri musha ida kugadziriswa because ukaona musikana uyu handiti pane pazvinodii then pouya pazvinoita sei handizvo pazvinodzika ndiye ari kutobatawo chi ari kutochengetawo wangu check this one handiti iyo zvinhu zvakaita sei because pane zvakaitwa kuti zviite sei and which means kuti zvinotaura kuti chi wana awa can live a normal chi life kana zvinhu izvozvo zvikadei zvakagadzirisa ndochiri nyaya yenyiri pa iya yabambo wani zviya adzani bambo Sirilo yabambo Sirilo you deal with it at a family level kuti pamunosangana muruta this process yekuti ngozi iripwe you talk over this issue and then matogadziriswa bambo wani bambo Sirilo in the process kana paino wana baba futi anitwa kwake kwainatwo unobatwa ipo papo uno twese tuchabuda nemiwo kana muri mabasa kana mune zva muri kuenda kuisa mumakabati munobatwa muri kuzwa nduza nakoma munobatwa kana muri kuita izvo muita makusemusana mapinda mumaofisi kudzinga mweya iyoyu wengozi unosvika rini uri ngofungaidza everyday no itai kuti nyaya iite sei ipere so ndiani aenda upi mukomana ndiani musikana uripi right pamusoro changamisa yes mambo Mutasa musoro wese wakamira ndingati nyaya yekutanga kurwara uyu ndiyo wairwara uyu toti wanga ane nguva mai nababa wakazotoshaika uyu ari kundorwara asi unomboita kunga zvikuna nezvizodini uyu ndiyo wakazorwara nyaya yekuti izomuke uyu abva kubhonda ndakazopasirira uyu abva kubhonda uyo ndiJustin ndiye mukomana mukuru kozoita uyu ndiSimba ndiye last born yawo uyu musikana uri pakati pawo unozi Zvinai uyu abuda muhospital auya paumba Zvinai wakatomborasikawo pfungwa uyu waindofamba hake asi uyu anga akati uyu wakarara wapo Simba zvino wakarara apo batka saka ini chadao ndikutoretete zvinhu zvise this okay but chandao ndikubatsire itete pane chinhu chinonzi family unit kuti chinhu chifambe panofanira kunge paine family unit pakashaya family unit hapana chinodii. I was very disturbed last time
mwana uyu wanawo necondition yawari wari kuraramiswa nenharaunda, kupiwa chekudya nenharaunda, kupiwa chekupfeka nenharaunda. Nharaunda ndiyo inoona kuti nhasi wamuka here, wari kuitei, nhasi waripo here. But when I look at you, you cannot look after this kids wapashikafa. Kuti every month mungatadza kupa 50 kg yen ma2 liters maire cooking oil nechi anditi kurakidza kuti muri mezi. Kuzvirakidza kuti ndo zvamutori mune kamwe kakusema nekuti isusu kwedu kuri bo. Pasha kana wana abata ava kubata muri kuona vakomana vese majaindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 20. Asi mutonakidzwa kuona mbuya awo kuita filimu ari kutambudzika nekubata muningina wenyu mimi. Well, maybe musati mambosangana nazvo. Kana musati masangana nazvo chiziva kuti ndo zviri chii, ndo zviripo. The same thing ichochi awa wakawa wakasvika pekuti wanowana munhu anovabatsira musipo kuti zvibvewo mbamani zvinobva imomo, asi zviri kungotsvaga pakati penyu papapo. Kana uchingozi satande chete unokwasawo kudaidzwa kuzi uya bambo kamwana kari kuheritage, bambo mhanyai kuno izvozvi. Usvikaona mwana wako yabva kumba wamuisira bacon nechi nemazai lunch box, usvika kuyama uswa. Kana musati mambozvi experience wakomana, tiri kutaurirai uya panapa panouya vanhu vanoya munoona zvakaita ivhu iri. Ungoona ivhu rirape munhu achidya ivhu rese kudya achitora uswa uyu achiita zvese achidya achitsenga achidya, asi munhu iye anoita normal. Ungagadzirisa zviri chii zvepano. Saka vana mudhara ane varipo vari padhuze tazivanaona uzotaura pana maikuru wavo maivikita kumuka navikita nemukadzi wacho namemori ndiwo vari kwadc, ndiwo vaona dambudziko rese. Waizonditaurirawo inini ndiri kutsonzo kubhuku ranyatsanza, vana wakazondoti hawo nharaunda nekudini, wawazoda kuti bauti tete unotibatsira. Ayo, it's okay tete. Kuti tete chinoitika kakawanda kacho hamai ukaita chiruka. Maikuru waifamba neusiku kubva kubva ndizvozvo maikuru tinovatenda, ndizvozvo ndo vanhu vatiri kuda, ndiwo vari padhuze, ndiyo love, ndiwo umba imwe, ndiyo love yatiri kutaura nezvayo. Yes, ndiyo love yatiri kutaura nezvayo, kuti love iyoyo iri kudiwa. Saka vana mudhara muri kuti varume vatatu masoko aya ndiyo nyaya iripo iyi. Kana muda wati vakomana vakuru varipo pano vanenge akutimu leader anenge ako wotaurawo kuti muri kufungei, ndo zviripo pasiteni, ndo zviri mumwe. pamusoro kana kuti uye hangu vana baba vatombo matite inini ndandinoda kumbotaura kuti kuzorwara kwakaita mwana wakamuzibatsirwei wana baba wakawo baba ndiye uyu ihanzvadzi dzangu wakabatsirwa wakatsanangura, asi baba ndiwo wakazopikisa kuti hazvo munotaura zvakasopera takasozviita zvese. Saka nakuti wachitangire ipopo ndikuti ndiwo baba, inini ndakambomira maita zvakanaka baba maparura kuti kunana baba kune kupikisana, asi mukupikisana muri kupikisana nechinhu chamunodii zvinozikana. Sekuru nyaya iyi munoiziva here? Pamusoro mambo Mutasa. Yes. Inini ndindasara ndiri baba. Zita baba. Ya, wana wese wana mukoma wangu wakapera kufa. Kuziva uko ndinoita musha wedu isisu. Ngezvekuti baba wedu isu tatisaamboti taberekwa. Wanga amene zvawakaita kumunhu. Vachibva waripa waibudirwa wacho ndimai wangu inini namai wamukoma kwaizi kwasamutanda ndio waibudirwa ngemunhu iyeyo akaripiwa ndi baba iyeyo.
wakaita musha wawo wanhu awa kuripirwa uko wakaita uchitodaidzwa zita rawo revanhu vaya wakaripwa wakunda wakaripwa wese wakunda wakaripwa vachogara mumusha muya vachibereka mhuri yavo. Hino kuzorwa kuzofa kwaita zvigaro zvacho izvi zvaibudirwa izvi wakataura kuti isisu wekwasatande tapedzerana nemwi taane musha wedu takwenda kana zvigaro zvedu zvaenda izvi isisu wekwasatande hatichina mhosva nemwi. Ndiko kuziva uko ndinoita inini. Izwai baba. Kubva mukutaura kwamaita mageneralizer zvinhu. Meaning kuti hamuzivi. But you are trying to defend something that you don't know. Because kana muchiti mimi kune mhuri yakaparirwa mhosva ikaripwa ikawakirwa musha. But you don't mention the name of the family. Nevanhu vakaendeswa. Nevanhu vakaendeswa kundoanani. So that these guys know. They should know our. Vanasekuru vakapara mhosva kumusha kwakati. Musha wakaparirwa mhosva ndeye kwani. Kuendesa tete nhingi nanhingi vakazara mumusha wanhingi nanhingi. Musha wakaparirwa mhosva ndeye kwani. Taurai baba. Zvoda tichi. Ndozandataura. Bambo. Izwai baba. Ndosaka ndataura kuti imimi newana avo izvozvi muri pasame level because mese hamuna zvamunoziva. Saka uyo musikana akaendeswa kodini. Uyu musikana uyu makamuendeseri wakanga akaendeswa kodini iko kwakatombobarwa wana. Ipapo apo kana inini pari kutondishamisawo nekuti kana musikana uyu kuti akaendeswa kungozi ine handizvizivi ndindasara ndiri baba handinambodaidzwa kuti musikana uyu ari kuri pangozi kana kuti ari dii. Handizvizivi ndakazotozwa iye akutaura kuti ndakaripiswa ngozi. Izwai baba. Asi hatina mbozvigarira kana kudii. Izwai baba. Chatikuedza kutaura baba ndechekuti zvinhu zvakaitwa izvi handimi makaita. Zvakaitwa ndiwana baba wenyu nana sekuru wani wenyu. Saka zvimwe zvinhu zvacho being the eldest in a family does not mean you know everything. Handizvo? Zvamusikazivo hamudi kutobvunza pamwe pano. But we are saying isusu tine dambudziko. Handizvo? Saka dambudziko iroro harikwanisi kupedzwa nekuva defensive kuti ainini chakapedza. No, you are not part of the process. The fact that you don't know, it means you are not part of the process yakaita chinhu ichocho. Saka zvinorevei? Zvinoreva kuti hauzivi. Plus mimi wacho makamboiteiwo nevana ava vari kurwara. Vana rupenga rundopenga wawo. Timi munhu mukuruka avo vana avo vari kurwarawo makamboitei. Sababa. Ndimi baba mataura mega kuti ndini baba asara. Pawana apa ndakafonerwa kuzi mwana ari kurwara. Aiwa ndimakaitei. Hapana izvo takamboti taita. Baba wacho zvaipenga makaitei. Izvo hapana baba mukoma anga achipo. Zvakaitanga mukoma achipo. Haana mbotiunganidza kuti waningi nawe ngatiungane tiite zvakati. Wana wemuningi nawenyu kana kuti mukoma wenyu? Ngewa mukoma. Ngewa mukoma. Mukoma wenyu aipenga here? Mukoma wenyu aisapenga here? Mukoma kupenga? Baba wavo angasikapengi? Angasikapengi. Vana vevana vamukoma ndizvo ava wawe wana mudai makadaidza mhuri yese dai murupenga imimi. Aiwa izvo zvinoita yamuiguta kumba kwenyu. Izvo zvinoita kana wasara uri baba kana kumwana kwaita chinhu ko akasasvika baba kuti mwana wacho akasasvika kuti baba wenda uya nauya dambudziko rakati unoita sei? Alright. Tine condition yemukomana uyo neuyo nemusikana wari watadzi wese wari kurwara. Wamuri kuexpect kuti achakwira bhaza chiya kumba kwenyu iyo wari kupenga iyo wese avo zvamuri kuona izvo vari kuita izvo wamuri kufungira imi kuti achauya kumba kwenyu kuya kutaura kuti tine dambudziko ndeupi? Aiwa inini zvotiri kufungira ngezvekuti awa wana ava hawana umbouya ba. No, muri kuona bamba matambudziko amuinawo ka? Kwemitete makadiwo kutaurira bambo yokuti vana vari kurwara. Hazi ndakafonerwa wati ndakafonerwa zina vari kubhonda nechiwa makafonerwa ka? Meaning kuti muri kuziva makataurirwa. Saka muna basa na mataurirwa mafonerwa kubva madini
Wachakalipa. Ndafone wandakati ndinotogadzira mari yekuti ndiende kubhonda. No, it's okay baba. Nanasi. It's okay. Zvakanaka. Don't worry. Izvo zvinhasi muri chii? Izvo zvinhasi muri chii? Muripo. Mese muripo. Hapana unozoti ndandisipo handina kudaidzwa. Nhasi mese muripo. Sada kuti muchibude nechii? Nyanza. Musati mabva pano mabuda nesolution yekuti mambo chibva panapa tinoda kuita 1 2 3 chamuda kuti mutibatsire imwe mambo toti mutibatsire papi apa neapa neapa ini chandoda chete kuzongozwa kuti wanawa Warapwa. ngozi yemasatandi yadini yaripwa yadi ngozi basa rangu idini kuprotecta wakomana warugwa newana wavo nevazukuru wavo because izvozvo vanhu vakatarisana nedhenja izvozvo ndiwo vakomana vari apa wachangochaiwa nezvausingazivi awa imi murutsitika imimi Machembere. imi makangwarisa murutsitika because chinhu ichi maichiziva ende wai chisina kupinda mumba menyu ndi munoziva wai sei chisina kupinda muri sara ndi muruzviziva kuti makaitei kuti chisapinda mumba menyu uya ari kuziva kuti ndakaitei kuti chisapinde mangu uya ari kuziva asi awa Awazi. Awazivi. Nyaya chiri kutoshamisa. ava vanhu varapa kutoshamisika kuti zviriko here zviriko vakomana mune ngozi mumusha Jara ari kuziva. Pamusoro mambo ndingapotaurawo hangu. isu taurai mambo tinokubatsirana Ndikukumbirawo hangu inini. Kuru cho ndikukumbira. Ngechekuti kuti muine munhu anonyasa kuziva kutivhenekera nyaya yedu iyi. Ndiye ndiri kuda kuti anyase kuuya ativhenekere taiti tichibvira kuti mhuri yese ichinga iripo yekwasatandei. Munhu wacho auya ativhenekera atijekesere nyaya yake. aiwa ndosaka ndataura kuti imimi handiti zvafanira kuti baba handiti umwangoya izvizvi zve 2 minutes umwangoya kuti gandiende kunyaya ndingodi nditi but haana nguva yekuti izvizvi ngachiti ngatimire kusvika 8 o'clock Mabasa anenge achaiti handiti chirongai ndosaka ndati chirongai imimi makadai baba kuti wakomana musi watingada kusangana tese movha mawirana kuti musi wakati kana munhu akuuya uyo haachauyi padare papi pana akuuya kumba kwani pasatandi munhu wenyu wochikutaurirai mochitaura zvese zvichemo zvenyu wochikubatsirai nekudhairektai kuti rachita isitangai apo takuenda kana muda kuti muzwe munhu akaita sei akafa akaura uya achitaura munomubuditsirwa pakati penyu ipapapo mutaura naye muvamadi mwamawirirana zvamune mawirirano ndo zvamunodii then nyaya yenyu yadii yapera asi chandati ndikukumbira ichi inyaya yekuti imi pachezvenyu zvamatoona kudai handiti hapana chichanyadzisa hapana chinonyadzisa because you are dealing nesituation yamusina kucreata imimi chinhu chamurusanganawo nacho chamusina kuita chamusina chamunoziva asi wamwe wenyu manje chawanozohla manje wanozohla kuti panouya murume uyu haazofambiri yengozi ibadzi ba kana akafambira achitaura because handikamukona apa because mukaona kekutanga handiti nyaya yakauya pakati musikana uyu achitaura nyaya ichiitika handiti patanga kuita chii chakaitika handiti mukaona kuti murapi wakatanga aona chii ukati no chikutotanganisa ndatoenda kuseri pane zvitori apa bambo mira apa koyo kamba iyo ine mazita ewanhu kamba chii chiri kuitika apo bambo apo ngaibude guju yadini yabuda handizvo asi ini ndinozvifarira pakudii kana yatodaro wadino watoponawo watodii watosunungurwa upenyu hwako hwakutofamba zvakadii zvakanaka saka apa hapana chinombonyadzisa kare zvaizikana kuti munhu aizi uri murume because unongoino dumwa rako rekuti ukadai urutorizwa rutamba kudai wozi ndiye dzetoni ndo zvanga zviriko nguva ipi iyoyo but nguva ino hazvichadii hazvichashandi saka tikuti kana wanga inazvo
ndo mukana wacho kuti akomana ndichazvidi chibatsirwa wodini wosiyana nazvo worarama upenyu chii unyowani. Hazvinyadzisi. Pane vamwe vanouya paumba mambo nine turo twangu ini twakadai twandishupa iyi chakati hei wakomana handicharari ndikada kurara ndikupanwa bhutsu kumagaro ndikada kuti nditaisoku ndikumusoro ndikuchaiwa mbama ndikada kudai chii chiri kunetsa ndaisodai asi handichagoni kuti ndizviite. Saka turo twangu twanenzara kana turo twangu twakuti hausi chatidi andizvo urudei ndibatsirewo totsvaga munhu anodini anobatsira tunhu todzoswa kwatiri tumwe tutochaya munhu tidzose kwakatitora tidzose moshamisa kuona kuti baba mazuva ano haasi kufara sei ningasara haasi kurara uri kuchaiwa mbama akada kuvhara madziso mbama tunhu twamunozvitsvagira chii mega asi pane nguva yatinodii hatuchaenderani nenguva. Munoona panapa pane varoi vari panapa vakawanda muri panapa varoi ndoziva yoahiye muri pano varoi muri pano asi munoedza kuzviziva kuti ukada koroya munhu asina kana mushonga kana chii zvinokushupa sei andizvo kupinda mune munhu wamwaya mvura kudai kuti Mwari chindichengeta ndirare hope dzakanaka ndirote makrisimasi akanaka wana wangu warare zvakanaka ngemvura haupapindi papadhoa. Asi ukaenda kumba kwemunhu wekuti anokwena kamachisi ari kufamba nerata ablakada wowa hehe uchienderana neupa kuti wana warare zvakadii zvakanaka. I2 minutes munhu anenge atomchi mukati because chi mukurarama upenyu wakadii wakafanana andizvo. Ndosaka nduti ivi nyangwe kare almost varume vakawanda wechikuru wese anenge atone mubobobo wose akangosvika pastage yekuti haachakwanisi kuti musikana ndidewo kana kuti mbuya imwe ndideiwo kana kuti chii atosara ne1 option ndakutochaya nemubobobo. Saka varume vakawanda vakuti sei wangogara wamo bluetooth because simba nemuromo wekutaura kuti mukadzi ndiwo no kana kuti hapachadii. Saka the only solution yasara chii ibluetooth. Ndosaka muri kuona kuti kare varume wese wakawanda waitochaya chii but mazuva ano afana emazuva ano hakusina izvozvo zvemubobo. Mufana akatodai akataura zvataura zvikatoramba utenda panext wakakana wakutenda panext zvemubobo hazvichadii. Saka wanazvo zvemubobo ndo hwakuya kuti zvakunetsa kudii handizvo. Saka tiri ngatirarame nguva iri chii yatiri ngatibatsirane kuti zviite sei zvifambe zvakanaka. Saka baba am happy chandakukumbira kwamuri nevamwe wese chiitaika hini kenyu as a family give us a date ramuti musi wakati ndo date ratinotese tiripo uyu wodii wouya achiziva kuti ari kuuya specifically for chii Saturday family. Pamusoro changamira. Yes. Ndoda kuti mbotaura. Yes. Ini ndakutema. Tokumbira zita. Ini ndinoti nobo. Ndagariswa basa babani simani. Wese uri mukuru. Mukuru kwandi. Uyo kayina. Ndagariswa pana Andrew baba. Uyu mwana nditori mwana aiwa itsoke kana muri mwana muri zina ntombo zvizi aiwa kana asi zvandikuda kukumbira changamire yes ndikumbire nyaya iyi haisitsva pakapa baba wewakomana avo ndikurwara neuyo nyaya iyi yakabuda mukoma wewava achiri mupenyu uyu nemukoma wavo vakatadza kuirirana kubatana mawako kuregerana zvinhu zvavo kuti wagadzirise zvinhu zvomusha zvifambe. Saka izvezvi nezvi zvavakumboshandiswa mumba ndiri kunzi yasa James iyoyo ndiye rushandiswa chete yasa zita wangu ini anoti James iye ndiye rushandiswa musi watakakata tisangane vakarwara wakomana hapana akawa kuti tibatsirwe
hapana. So andikamaona saka izvezvi kutaura kwandiri kuita uku ini ndiri kutorwara pandiri panapa mwiri wangu wese maronda ega ega kubva matanga kwarwa saka ndiri kurwaridzwa maningi nekuti vari kuti inini ndiri usinye avakoma wangu wese vari vona baba haisi nyaya yenyowani iyi wakataurirwa kuti gadzirisai musha hamusi kuwirirana apa hapana anowirirana kungoungana hapana zviri kuwirirana kana mukati musi wangu muda urongwa hapana wamunoona hakusi kutanga nhasi paneutral venyu 2 zvatomanikidzwa zvekuti mambo ane simba rekuti anenge asina kuuya ndinobereka ndouya naye pano ini ndokutora bank manager kunzai pana manager atori pakagara ndokutora wakagara seri kwecheya ini ndokutora uri seri kwecheya eno wakawanda watozviziva waipiwa kuti hazviitiki wakazoona kuti hazviitwa zviitiki venyu yeduka saka inini kana yakadaro chiwirirana idate mawirirana date handizvo ini motaura date mouya papi then kana zvaakuda kuenda kupi kumba is from here because pane tumwe tuve twakatomekerwa kupi tunge tuda kuobviswa ikweni asi ngatichiti to first port of call munhu wese tipei date. Yes, ma. I'm sorry, Shangani. Yes. Mutasa. Yes. Niyo ndiro Satani. Tinozikelep Satani. Nyaya dzataura panapa, especially kana taakuuya pane matauriro aita mukoma. Musi washaika baba vakomana inini handisipo hangu zvakataurwa apa handisi kuziva. Asi kana wachiti munhu wese anoziva, pangagona kunga paine zvaitaurwa kare zvinoti vanhu vaizwa kuti zviri kuzi zviri kuzi. Asi patanga nyaya yavo varume avo ndo vakatanga onesana vari 2 vakabarwa mudumbu rimwe Noboti naSiril pavaita zvinhu zvavo kwadhisiwa iri togara paMutasa pavaita zvinhu zvavo vanga vasikatitauriri baba vari apa haana kubvira akambotaurira vachiita nyaya dzavo. Zuva rimwe ravakazoti uyai mambo Mutasa ari kuuya kumba kwedu, vanhu takaenda titotarisa kuti kuna kuina mambo, saka vakatotinyepera kuti mambo Mutasa vari kuti tidini tiende. Asi siri hapana chakabuda paka paine vanochiti muprofiti anobva kunoku bazari murenje somehow like but nyaya yavo yavanotaura yekuti kwazi pane ngozi izvi hatingarambi kuti pane ngozi. Tete avo vari kutaura kuti kwazi ndaandakadini ndini ndakaiswa kuzi ndimirire kuita mukadzi wengozi iyonayo. Ini ndino nyararai hazvitaura nemi nyararai Changamire imi nyararai ava vakanga vasati vabarwa. Ngozi yataurwa ndi baba kuti yakaitwa ndivana sekuru izi yakaripwa, yakatoripwa wana Satande ava iri mhuri yekuti vekwaSatande, vekwaMutanda, vekwakakabungaidze, wana Manhiri vanokwana vanhu 8 vakabviswa mwana umwe naumwe mumhuri izodzi idzi wakaripa ngozi iyonayo ikazi yadini yagadzirwa. Uyu kana ari kuti wakadini wakazi ngaaripe ngozi ngaataure munhu wacho uyu akadini uyu akagadzikirwa kuti iwewe takuti uri mukadzi wanhingi tizwe munhu wacho yakagarira newanhu wacho wakadini wakanga wainaye pozvakaitwa ngekuti isiso hatinombobvira takambodini takambogarira nyaya yacho. Ndizvo ndanditaurawo kwamuri Changamire. At least ka ndinga muri kuona tikuti as a family zvikutoragidza mauyu ari muchii andingamona. Saka tikuti no hatisi kuti zvese izvi baa zvakaitika zvakatodii zvakaitika. Tikuti start chii munhu wese aende pasame chii same page. Ngatiende pasame page tese tizive kuti kunei kwaba munini kunei kwaba mukuru kunei kwatete kunei kunei then tapedza tochiti right way forward. Wana waite normal padakugadziwa ndepapi apo neapo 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 munhu wese obva aisa chii
ruoko rwake. Because chandiri kuona apa chikunetsa ndechekuti pane ka element kokuzi kwababa mukuru, kwababa munini, kuguta, kwa DC, kuti murapa pana mwana satandoresa mweya but apo panapa andisi zvionere kwauri chi kwauri but handiwo maparetera anoita zvinhu zvakaita sezvimweya zvengozi. Nyangwe uri kuMozambique anouya ari kuchema panapa warumeka. Tine makesi akawanda panapa. Tinofonera munhu ari kuAmerica izvo zvoenda pauya paconference call tiri padare panapa. Asi munhu ari kuAmerica, munhu ari kuhuidza kuti wakomana ndazwa ini 52 years handina kana murume unombonditi sviyo kana anoda kurara neni kana ndiri virgin at 52. Asi bandakira ndakaita ndiri doctor ndibatsire munhu ari kuchema. Zvenyu zvishoma izvo. Zvenyu zvidiki izvi zvinogadzirisika izvi. Zvagadzirisika panapa zvakawanda. Zvazva nemakore nemakore. Asi zvinodii? Titesa nditi. Saka tikuti susu chatikuti chikuti izvo mamwe relations akanga aripo angasina kumira zvakadii zvakada. Ngatimbomaise pai. Pasai. Apa ngatimbotange apa tingoti ngatitange chino akomana. Zvese izvo zvizvi zvamunotaura kuti chakati nengozi ipi because achataura kuti ngozi iyi ndeipi ka ndiye chiremba ka ndiye achataura kuti ningi ndiye wakauraya munhu uyu ningi uyu akaurawa ndinhingi pakati zvakati mubva mabvunza zvese zvamuda kuti mubva mataurirwa way forward kuti makuita sei because vanhu vakawanda vaibhiliva kuti business rifambe unofana kuraya chi kuti uhlise munharaunda unofana kuromba kana kuuraya futi chi munhu. Ukazi sabhuku unofana kunge wakambinga. Ukazi mambo unofana kunge wati wakagara kudai uchizwa madumu ari kufuta mwiri wese. Ndoti gare ndiri kuisa chi moyo. Because wawengi wakadini wakawanda. It was a belief. Andizo. Asi do no. Time iyo yakadii. Ngati deal nechi tigadzirise zvakashaishwa nechi nevakuru wedu kumashure ngati zvigadzirise tirarame life yakadii yakanaka. Izvo munuswera muri mandege kuenda UK kupi asi Australia South Africa nechi asi vakuru wedu isusu pamutare apa kubva pano kuenda kwamutare apa 3 years 5 years and achibva kunoko waingodziva kuti ndiri kuenda kotenga bhutsu paBata. Wobva atikabva atenga bhutsu paBata wobva atobereka bhutsu dzake apa kokwira nepamusoro peChristmas pass munzira back home. Mukona kusiyana kweupenyu wacho ndo zvatikutaura izvo ngatigadzirise zvakashata kumashure ngatizvigadzirise izvozvi tirarame isusu upenyu hwakadii kana. Saka chandada kukumbira inini mhuri yekwasatani chachekuti muenda apo asi risiri muna November. Date risiri chii? Risiri November. Ramunoti musi uyoyo munhu wese ari zoti ndinenge ndiri chii ndiripo. Moita zvinhu zvenyu mugadzirisa chinhu choita sei chifamba zvakanaka because ini chishuwo changu ndechekuti vana ava 2025 vanofana kurarama normal life. Vana ava vanofana kurarama very normal life, not izvo vari kuita. Then on top of that baba Mati ndini mwana ari kuwe akanga ndakazwa kuti haapo kumba kwane 3 months ndiri kubarumbira hapana akandiudza hai regai ndiri ndiende musha. Ndikasvika kumusha ndabvunza kuti ko zvaita sei ndibva ndazozwa kuti anga
akabviswa uko akaenda kutari prison komana mukuru Justin. Kuti uyo bo. ndikati ndatiuya wengari Justin. ndipo ndakati zvaita sei hapana kandiudzi zvese zvinotana kwamuri kuenda kudaro simbisai zvataurwa namambo ndosaka ndataura zviri kubva pachii family unity family unity wiriranai family iri divided iyi saka ndo pane nyaya the family is divided but dambudziko riripo raakuda chii vanakabatana ndipo ndakabvaendati amuna kundiudza kuti iyi ndaizwa bambo makatotitaurira futi right it's okay inini ndototi baba pati yenyu makaita ndo zvatiri kutarisira asi hamusati mabuda muchii handizvo munyaya muchiri chii because nyaya yehombe haisati yadii twakamboitika twaisa kuti twauzobuda henyu makazotobatsirwawo imimi nekuuya kwamakaita makafemerwa kuzoenda uri kwasa wabatsirwawo vamatobatsirwawo izvozvi maakurara hope dzakanaka zvekuti mutadze kurara nenyaya mubobobo hakusiri saka it's okay saka bambo ndakukumbira vana satande find somewhere pamunongodii then moya mbondipa chii then ndine musikana after last week wanawa wataura nyaya yekuti chikafu chaicho raramo iri kunetsa nechii tikaitawo zvotakaita but pane wavha azouyawo umwe anzani chibanda abva atiwo no mambo pane 50 makaisa ndawedzerawo chii 50 kuwana waya kuti watenge kuchii chikafu then 50 handizi then mukomana uyu ari apa uyu wabva ati ano ini ndiri kuuyawo ndakazvinzwisawo yangowo chii 20 iyo saka ipai vasikana chikafu saka ndo zvatiri kuda isusu kuti chii ukaona the outside world iri kuona kutambudzika kwechii handisika ndo patoti ngatibatane ngatipedze zvinobata tibatane ngatichengetane ngatite zvatinoita handizvo ndo nyaya iripo Ini ndirutenda changamire ngekuti mhuri yekwasatandei pakauya waibatsira wanga wasingaziva kuti wanosvika uko muri waindofunga kuti vanhu wavo vari kufamba saka muri kuona pamberi apa wakaizoenda kopikisa zviro zvisazofamba zvakanaka vakatouya vachiti mambo wati kuti mukamwinezvo mungamuchida munozondidaidza asi ngekusaikuwirirana vanhu havana kubatana saka izvo zvadare izvi at least I'm happy ndaona kuchebhutu ndaona kuharare ndakona imese ndakona saka let's keep that spirit tigadzise chinhu ichi just give us a date inofanira kunga risiri chii November it's either late this month kana zvisoklasha nemamwe maprograms aripo kana kuti early December or whatever chiendaya motipa dates mapesa next anzendai uko wana satande anzuyai uko Ndavamatakura keremosi yakumba Dojibondora jeje Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach Mtv mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach Mtv tinodzifamira Dojibondora jeje